Vanofana kujoina mapolisi ndizvo vanenge vakuda kutakura tumwe nemotokari diki dzakaita isi. Vanonzi mashuka satambozviona kana munyika mwedu handisati vanhu chedu hachitenderi kuita zvinhu zvakaita isi. Vashamisa zvakaoma mupenyu chitimo chakadai so handifunge kuti zvati zvambosangana kuti munhu mukuenda unoviga munhu kana varunzi vanoenda shuru ane munono apa izvezvi zvivaita Tsaona neChitunha kofi ndiraparara meno kuti zvinorevei chivanhu chedu isusu hatisati tabvona zvinenge zvine zvinhu zvazvinotaura zvataona izvi zvinotyisa izvi zvakaoma zvinhu zvaitikirawo padhuze nepetoshandirawo tongoona kuti kofi nemota yespina munhu akafa kairi paina ndinamuzvekutaura apa zvandishoka ndashokekana nazvo kuti mota yakatakura Chitunha yopidiguka pakaipa kana kuti mufi angazoda kutakurwa izvo zvinoterewa bhoza yanga isingafaniri kuzoita Tsaona futi waumani. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi tauya takanangana nenhau yeTsaona dzemumugwagwa. Pane nhau yatasangana nayo, nhau inosuwisa, nhau inonzwisa tsitsi. Mhuri yakashayikirwa nemudikani wayo. Havana mari yekuti vange vachitakurwa bhodhi nemapala akasiyana siyana. Naizvozvo vafunga kuti vazvitakurire mutumbi wavo sevanhu vasina mari vaende nawo kushurugu, asi vari munzira yekuenda mota yabva yaita Tsaona kunzini. Phakaipa siyalibingelela mhuri yeZimbabwe uhlangana njalo namhlanje akolunye uhlelo amalanga ke eqhubeka esiya phambili. Namhlanje ke asiza le ndaba yengozi zomgwaqo lapho esihlangane khona ke lemuli eyalahlekelwa isihlobo sayo, kodwa ke ngenxa yokubana imali bezingahlangani kahle abasebekhetha ukuthi asila imali yokuthi sithwalelwe isidumbu angabe funeral police kumbe ngabe phala, ngakho ke sebesizithwalela sodwa isidumbu sethu besendleleni ke besiya eShurugwi ukuthi beyoncwaba isihlobo sabo abahlangane lengozi yomgwaqo okuyinto ezwisa ubuhlungu kakhulu. Zvinorwadza kazhinji kacho ini ndopaya pandirombofunga kuti dai pasina kuomerwa vephala vanofana kungoita basa racho, nekuti kazhinji kacho mitumbi yakawanda ine mhepo. Ndinotondera chose imwe motokari rimwe gore
munhu angaita accident kukwekwe aida kuendeswa kukaranda hospital ari mumotokari kudari muambulensi yakarowana nemota yeZBC ndokubva dzanodhuma jurawo yepolisi. Dzimwe nyaya dzisingatonzwisike kuti zvinoitika sei kuti mota idzi dzese ndedzemabasa ende dzese ndedzekumhanya dzobva dzarowana dzobva dzanopinda mujurawo yevemutemo votoshauza zviri kufamba sei. Haisiro nyaya yega, pane mumwe zvakare akapidiguka ari muambulensi paWhite House achimhanywa naye kuchipatara, ndiye akabva afa. Vese vanga varimo vakamutakura avakararama. Zvichiroti rufu runenge rwasonana nemunhu iyoyo. Chitunha kazhinji kacho ihama dzedu dzinenge dzashayika hongu, asi dzine mhepo, dzine mweya yakaipa. Ndofunga Mandlovu munotondera nhau yekumhondoro yasekuru Gusvi paipai vachiti akafa ari mota yenyaradzo. Zvinonzwisa tsitsi. Mota yenyaradzo iri kutotakura bhodhi kuti inoviga munhu yoita accident ofa futi. Kusuka kube nzima nxa sinanzelela-ke asinanzeleli ukuthi izidumbu okwesikhathi esiningi azithwala imoya emibi. Asingananzelela sile ndaba ezishiyatshiyeneyo esake sahlangana lazo, esake sazizwa lapho sihlangana khona le mota mhlawumbe i-ambulance, mhlawumbe kaningi kakhona kusuke kube le ngozi eyenzakalayo okuyinto esuka ibe nzima. Ngakho-ke sebesikhuthaza-ke ukubana kuba ngcono nxa abe-funeral police bengaba yibo abahamba phambili, kungaba yibo abathwala izidumbu. Akungelani nyangweshumba tikati maybe vemuri voregedza kutakura Chitunha mhepo dzacho dzinongosimuka kwese hatizivi kuti ende zvimwe zvacho zvinoenda nerufu rwacho kuti mufi afa sei. Zvakaoma. Ende ava pane mukomana abva kumusha kuuya kuzobatana nemukoma wake kuti vatakure bhodhi vaende kumusha izvezvi pamba vakatoungana kuti munhu ari kuChitunha chiri kuuya. Ndo padzinosimudzwa mhepo futi kuti ava ngavafe vese, mhuri yese inovharwa, yese family yese inovharwa. Kusuka kube nzima nxa sinanzelela khonapha-ke akulo jaha ovele ekhaya wathi uthi ngihambe ngiyencedisa umfowethu siyethwala isidumbu asiye laso ekhaya. Sikhangela karesi ukuthi ekhaya eShuruphi imuli ilindile bamelele abantu sebesizwa kuthiwa bahlanganele ngozi. Kusuka kube buhlungu kakhulu ngesikhathi sokukhala kubuye futhi njalo ezinye inkinga phakathi. Regedzai titaure nevapinda mutsaona, totaura zvakare nevari kubatsira vacho kuti zvakamira sei. Njengansuku zonke siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Mungatsanangura kuti accident yafamba sei kuti izoitika? Ndabatwa nengwari idiki pakunopepika kwandaita ndatopepika Dr. veering off the road ndozvaitika. Saka zvinhu zvaitika in a short period of time that I cannot even explain. But hamuna kukwara? So far kana maybe ndine chivero hapana panopanda kuvara pantongoona sokuti pane pangoita sokuti ndo pandiri kubata ndichivwa kuti panenge pakuvara mukati. Dzedziri nguva idzi? Dzadziri kuma 5 kuseni. Nokuseni? Mama asumuka nguva iyi? Tasumuka nguva sevanhu vanga vasinganyanyi kufamba, tasumuka kuhopli kuma
ma3 Oh. ngoita so Apa manga makananga kupa. takandakana kushuruka Shuruku. All right. Chikona bhodhi yamamatakura ndeani? Ihama yenyu iri kwete? mukoma ihama yedu. Mukoma wenyu akafa sei? Mukoma we akarwara murwaro wakaita anga agara ari munhu anga aine utano usina kumira zvakanaka, saka pandakazoshedzwa ini kuti mukoma arwara ndichienda kunomuona anga aiti ndiri kurwadziwa muchifuva, ndiri kutsva muchifuva aiti ndiri kutsva muchifuva, saka aida aiti ndidirei mvura, ndozvoga zvaikwanisa kungoita. Saka kumhanya naye kuchipatara, takunosvika pagomo pachipatara ndopaakapera. Takusvika pagomo pachipatara, tichisvika pachipatara ipapo haana kuzokwanisa kupinzwa muchipatara chehurumende bhosi anga apera. Ibva vatanokodzera kutanisomo atikundofunira pano ndozvakaitika. Okay. Muri mabrothers here so? Tiri mabrothers takadai so. Okay. Uyo ndiye anga ari mukoma wedu tose. Saka kuzoshandisa mhando yemuchovha uyu tanga tisina zano. Saka kuzoshandisa muchovha uyu kutakura mutumbi tanga tisina zano, tatisina mari. Muchovha uyu ndewangu. So we had to sacrifice kunoiga mukoma kumusha nokuti tatisina mari kutenga kugowa mutauni. Ndobva tangotsvaka takatsvaka shoma tikati tofamba mbichana kusvika tanosvika kumusha. Kusurugu mamuri manga papi chef? Tachinanga kunonzi kwa Sabhukungondo. Sabhukungondo. Okay. Under Chief Nema. Nzvimbo inonzi Shamba. Okay. Choya kwamuri mukoma tikuda kunzwa pati yeaccident yaitika sei? Maonera maita mamararawo here? Accident kutaura kwaita mukoma ini ndatozota tachitotaura nyaya izvezvo. Tichitaura nyaya ndatanga kuona mudaita sekuti iri kubuda panze peroti. Tikanatanga kutaura mukoma akati mukoma muri kuona zvikuita mota iyi. Mukoma bva kuti pakati vangaitoona kuti mota yacho vachi panze peroti. Basa mauda noidzosa mota yadzoka pakutanga murodi ikabva yadzokera futi side road yaida kubuda. Saka vaizosvike piri yabva yaramba kudzoka. Setame yati vaibate mabhiriki yaramba kubarika mabhiriki, mota yaratidza kuti handinganyatsoziva kuti chatika pabhodhi, mota yaratidza kuti yawedzera speed asi yanga yakabatwa mabhiriki. Ndizosvika pakutomira kudaiwo so kwazongoti hamune zvichanga zvazongoita mbangu tongochero zvazvaita tongotarira kudadi ratarira ikoko mota yazosvika ikarovera mugomba depression ikarovera nekufront ndobva yaspina kuside ndobva yarara namanene ndokuzotomira kwaita mota asi zvedu kurata kuti hapana kana vanga ratinaro. Saka ava vepala havasi vangu vaifananga vatakura bhodhi here? Vepala havaikwanisa kutakura bhodhi nechikonzero kuti takatisina mari yavaida, mari inodiwa nepala. Hatina mwana wamai vangu. Ipapa kudai so fiu yatadura mutengi yanga isada kuti tishuruka, asi tachitotsvaka konde kuti tikwanise kundoviga munhu. Hatina mari. Titorina kana kutandura pachona kutobvawo nekuti tisinoviga hama yedu. Takatoshaya mari kuti ngaguva charo mutauni. Saka hapana pataizowana mari yepala. Biu rachona anga asina funeral police. Biu rachona raiva kupala rairenje 500 US. Takatotsvaka kuti kumbira kuhama neshamwari kuti ndiwane mari. Saka ngango ndo pandasvika so. Inini ndakatarisa family yekwagwauya
Nezuro. I'm the managing director of Decent Burial Funeral Home. From the first day rashaika Tawanda Gwauya, and ndakavabatsira from Harare Hospital. Saka body yanga iri kupala kwedu ku Decent. Saka body yaita 3 days vanhu ava vakaomerwa vanogara kuHopley ndokwaigara Mr. Gwauya the deceased vane 51 years old. Saka nezuro day 3 ndakazovafonera ndichiti mamochari bills anoramba achichaja since mari pasina. Can you come mutore body because paperwork yese yanga yaitwa complete. Saka vauya vakandifonera vachiti kuti tiuye kuzotora body hatina. Ndikavati can you send blanket nehembe nehama. Vakatuma the younger brother akabva kushurugu kumusha. Ndiye akauya tikadresa body nezuro. Inini personal ndakanodropa body kumba kwacho kuHopley muno Harare. Saka ndasiya body vaiva neurongo hwekuti zvikafamba zvakanaka varida kuenda nebody kushurugu ndokumusha kwakavigirwa vamwe. Saka indakazongosiya vari pamba vachiti vachaona kuti zvakamira sei. Saka ini ndakabva ndadzoka ndogara kuNorton. Saka ndazongofonerwa makusena ndaona mapolice callback aitwa usiku kuma AM. Saka ndakumaona nenyaya yekuti ndarara late. Saka ndakuritena kondo pandazonzwa ichidairwa kuHopley kuGlenora nemukadzi webrother yaTawanda ichiti vaita accident kufamily 24. Saka inini ndandisipo nebasa pandadzoka on my way to my office ndazocheka. Saka ndatosurprised ndichiona body iri mumota vanga vachiti vari kuenda kumusha. Saka inini chandirongoziva ndiri kuunderstand the situation in a family. Yeopi yandogona kuvapa kutora body toenda nayo kuHarare sezvo ine proper paperwork burial order is there pane kuti mushakabva aramba ari pazuva. Then vozopedzesa havo kuita zvimwe zvese body yaenda kuri safe kana vachita burial vonoita burial. Ndozvandingangotanga. Saka pandiri kubatsira nekuda kwekuti mukadzi wemufi ari disabled. Ndakamuona, that's why ndakaisa effort yekunovapa body kumba kwavo vasina mari yakakwana for even macharges aidiwa kupara kwedu. Ndakuavoida kuti body aingaitwe proper burial iyo ine marelative. That was the reason why takavabatsira nezuro sedecent burial. Saka masituations akadai anowanzowanika here kwamuri vanhu vanenge vasina kana chekubata zvachose? Masituations akadai tinosangana nawo kakawanda. Saka dzimwe nguva isusu sevanhu kumafuneral parlor it's not about kuita profit. Pamwe pacho tinozongobatsira kuti patabatsira munhu awirwa nedambudziko kugadzira kukanda mangwana ndinogona kubatsirwa navo neimwe nzira atiite maproblems kumariro chete. Saka ivo vanogona kundibatsira kune imwe area tasangana. Ndozvaita kuti ndimire ndiratidze rudo because I know vanotori nemabalance zvikwereti kupala but hatina kuvanyoresa any affidavit. Ndakangobesa on trust kuti kana Mwari vakupai you come and pay your bill. Regai tiite zviripo tikanovapa body. Saka izvi tinosizviita kune vamwe vanenge vakaomerwa nekuti hakuna akafitwa nerufu. Rufu harugadzirirwe ende runongouya munhu asina kugadzirira. Saka tichizongobatsira kuti zviite zvakanaka. Saka moyo wangu warwadza samanaging director weDecent kuti ndidarikire mota yakadai body yakadai. Saka ndatoti regai ndivabatsire body ibude iende kupala voita burial voronga manyuma. Because semazira andiri kuita family kana mota iyoyi ndo yebrother ndo maakatofira mota iyoyi. Saka kuti nditarisire kuti ichaenda futi kushurugu ndo vehicle yacho and it's not easy kuona munhu achitakura brother yake nemota yakadai kuomerwa. Saka ndakutongokumbirawo zvangu kune vakasununguka kubatsira you can assist that family yakaomerwa ndochokwadi pamberi paMwari. Saka ndakutongobatsira ndakufonera hesi iuye titore body toendesa pari safe. Isu sedecent burial funeral home nekuda kwechiitiko chawira mhuri yekwaGwauya taona zvakakodzera kuti titore body zvakare todzokera nayo kupala kwedu
ku72 Cluster Road, Southampton, Harare. Tonoita redress the body, tovapa coffin zvakare at 0 cost nekuti situation haina kuvamirira zvakanaka. Toita kuti vakwanise kunoita burial hama yavo. Address ino yatinowanika maoffices edu tiri panumber 35 Lobengula Road, Southampton, opposite main gate yeHarare Hospital. Saka kune vanenge vawirwa nedambudziko rakadai chero zvakaoma, sunungukai kutibata, munogona kutifonera pa private number yangu inoti 0773 302 664. Chero kutaura neni pa WhatsApp pa namba iyoyo, tinobatsirana zvakare. Tinojoinisa zvakare maburial society, tinoita $3 pamunhu pamwedzi. After 3 months unenge wane policy yako inokwanisa kukupa coffin, casket nehesi yekutakura mufi kubva paafira kusvika kwachanovigirwa, as long muri muZimbabwe. Unowana zvakare $50 cash. Unowana zvakare ka basic grocery kanoti 20 kg yeupfu, 4 liters mafuta, 4 kg rice, 4 kg sugar necabbage. Rinova kamini grocery kekutangisa basa wakamirira veukama vachizouya zvakare. Kune vanoda kujoina bhazi kudecent burial, tinoita $5 pamwedzi. Waiting period yedu in 9 months. Unenge wamachuwa wane bhazi rako. Chero uchiti une hama dzako dziri kune mamwe mafuneral parlor, isusu ukajoina zvakare kudecent, tinokwanisa kukupa cash musi wedambudziko. Kana wafirwa mukatitumira burial order details, isu tinokupai $600. Pala yenyu yamama kajoina yokupai service, basa roreruka pakuchengeta hama dzedu. Makore atinotora pamaburial society edu atiri kujoinisa mapolisi, it's 69 years and below kusvika pamwana achangobva kuzvarwa. Kana mine hama dzenyu ma70 and above, decent tinoti uyai zvakare, tinokudai. Kana vanhu ivavo vatana vashaika, tinokuwekerai quotation, mubhadhara half the price, half yacho mozoita ma-installments kusvika yazopera, asi takupai service, a decent burial service. Saka ndinoti vanoda kujoina mapolisi kana vanoda kutitsvaga, isu tiri based muNorton zvakare. Tine office branch redu kuNorton, munogona kutibata ipapo mazvita. Ndicho chirongwa chatakupai, zvinonzwisa tsitsi zvinorwadza, asi hapana chatingaite, ndiyo nzira yedu tese. Akubuhlungu kakhulu silusizi akumuli elahlekelweyo, kodwa singakuthini ukuthanda akwenkosi indlela yethu sonke nje sonke tutotenda Mwari havana kufawo, wangadai vafa. Kwafa vanhu 3 brothers of the same family, zvakaoma. Akunzima, sibonga umlimi ngokubagcina asesikhulekela nje ukuthi lapha bazahamba khona inhlelo zakhona zonke azihambe kakahle. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa. Ranguzita ndinonzi Andrew Neshamba. Thadiwa nashe kuthamba njengansuku zonke ke siyalikhuthaza njalo ukubana lisubscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.